Saka potato. Yes, sir. Tapina part 2 manje. Andi manje makamboita after my recover. Takanzwa kuti makasenza na Sisi lapa akauya chichakaitika. Yeah, that was my first show andakaita naye. Otherwise we had a gala kubulawayo. Chimomira kan George. George chimomira kan tikumbera zvinhu zvine unhu pana. Taura akupo. Takaita gala. That was 21st February movement gala takaita kubulawayo, which was in conjunction with the president's birthday and stuff like that. It was a good show. Actually, takatamudzwa zvinhu tuntu wedu nehurumende. And then we had the next show takaita ku HICC since the Kalonji. No, wakati manje ku HICC kama madinga ka avamboketa chichi nonzi HICC Sheraton. Harare International Conference Center. Harare International Conference. Sheraton iri maHarare chete. Yakunzi Rainbow Towers. Yes. Exactly. Yes. We had was there doubt to madinga ka. Exactly. Was pane mabhambi ka. Dzimwe areas ka. Kubana nyarado. Avaikete. Yeah, so we had a show. It was a good show. But we got chete manje kuti utaure na Sisi wacho kuti muke mchiu kwanisa kunge mchitaura nawo as artist ngozapane vamwana vanozonetsa manje kuti usvike padhuze naye, you know. Ndani kwaya kunetsa kuti musvike padhuze naye? Zvinonetsa kosi kune vamwe marasta anoita marasta mahomesteri kwakarasana namuchitimbe nopara ishambare unozaura vanobva vanyatsomisa mukona zvokuti you can't even talk to the man there, you know. Saka imimi muri kutaura kuti marasta aya tour emuZimbabwe vanga vakutinya munhu. Havafana kutinya munhu manje because marasta anofana kutaura nemabrethrens ese. Stare sekuzoda kubva vamukoshesa stere kubva vada kumisa mahapa aite toda kuti ziyane ukatimhorisana nawo marasta acho naiwa. Saka manje vanoita style yekuti just because there is one guy anenge ari man of the moment in that particular time ndiye anosvitswa mudhuze like inobaba vanga vakupusha in ana maikainiti ndivanenge vakufana kutaura nemurasta isu ana potato hatisina basa manje stiri maelder ndimakatanga nazo long time, you know what I mean. Sisi asati akuzikanwa kuZimbabwe kuti achazouya ira kuti auye. And I mean, we've shared the stage with the likes of Buju Banton. Ndakataura na Buju Banton zvakanaka with conversations and stuff like that. I've shared the stage with Marcia Griffiths, Jude Ward, Freddie McGregor, and all these people that are now nicely. Zviri boss singaite. But murasta vaida mukoshesa. Vakamukoshesa zvisingaite, zviri serious. Zvotakatopesa tataura kuti otherwise isusu zvatiri kuedza kuita isusu kunoka hazvibatsire chinhu. Ivo ndovandoziva kuti izvi zvakamira sei. You know? Saka Sisi wacho kana mbotaura kana 2, 3, 4 vamasenza naye kubhuruwayo ndikatombida kutsvaka padhuze ndikutaura naye padhuze but hey unongoona mamazimonyo anenge ari pacho kuti aichaite haangari mazimonyo then paakazouya kuHICC kwachona kuno kuHarare International Conference Center anga akaiswa mukona takazogona Sisi labuda nepakona havadzokera nepakona ipapo futi akabuda nepakona akadzokera nepakona unange gonzo apa ilayoni marasta ese akakamira kuti taure naye tichinzwa kuti zvakamira sei kwaanenge anonzi potato tomuputitsa. Saka potato vanhu vari kuzvida kaunda Sisi ndianizve. Well, yakanga ichinzi Rainbow Towers zvikazombonzowo in conjunction with aiwana namuchitimbe and stuff like that. Handina kunyatsodzwisisa kuti akuuya kwake zvakafamba sei. But saka imi mukutaura kuti nananhamo kuti vari kutsikirira here semayouths emumalocals vanenge vangovanawo platform yekuti mungangoimbawo pane vanhu vakawanda since paiuya international. Ndikati hangovari kutsimbirira kandoita ndakunongedzera vanhu but the thing is havasi kunyatsoita free kuti vataure nemayouths nemamwe upcoming youths and stuff like that kuti vange vachipinda muindustry. But uri kuonaka aya ndoka exposure yatinenge tichida kana isusu masoundman ini ndakatogumbuka kuti panga kusina kana sound rakaridza handika saka zvekutaura kuti vakaise mabhendi esungura here. Ahmed last show yacho yaakazoita yacho tatongorere nepawindi the last show yaakazoita yacho manje yakatobhekwa namacheso chaicha neborodel borodel which means kuti
vanhu vaitsvaga mari amaone kuti inini nemalevels angu samadinoonanga vasikati respecte mageto youth vanotonanga tisina kana basa apa tichisenza but isisi takati vazikanwa plus kuti vaakaimba hanamboimba masongs atinoridza mababa ameno tichatongomirira iye redred kana auya toona kuti zvinofamba redred ari kuyarinwa redred august ari kuinzwa nani redred iyi manje I believe kuti inofanirwa kunge ichisimudzwa nevafana vekured fox this rastaman ari kured foxani asi patrick arifanira kunge ari patrick joao exactly that man saka tochimbona pesho angu itop shata saka ndoziva malevels ake neangu kuti akabvira kuculture handitika which is ndazokutaura off the camera kuti ndinoziva ndiani noziva patrick joao ndiani basa kwake ndokuziva zva noziva ndiani handiziva mnin'ina waliyo mukana aiwa ikokoko zvangu ndachimuziva malevels aiwa malevels mahighest levels saka ndofunga pamwe pa narobert mnin'ina wake saka otherwise ndofunga pari kuuyawo iye redred vanogona kuronga zvino because I believe kuti the last show yakaitwa naSizzla yacho nakuronga wasn't organized properly vakapedza kwamuka mamwe mafans akakutema artist mwe akadzi akakwira pastage akadzingwa pastage kunzi bva ipapo anonzani nhasi ahere something like that taaku aiwa tiri chikonzwawo takatiri kuchi vanhu vanga vari kudzimba actually use my name vakashandisa zita rebhendi rangu to back up my kind. What's your band? Yes, Wana. In the band, I'm going to Mystic Band. Yes, Wana. Don't I know the shut to back up my kind? Not really, but Wakashan is still much because this guy is always an my kind water fire. So they used my name and they never paid for that. Saka mna badro jaman saka apa makato shatirwa akapa. Ndakati singaite because wakana machita maitira kuti wayaka. Chapeza takutoputitsana. Kuputitsana kuita seka vama. Do you remember kamadinga aya atakati kutaurira kamadinga masaka. Kana vanhu vachida kuita basa rekushandisa vamwe vanhu vasingabuditsiri something zotopedza takurwisa mazuva ano game dhora akasaka mofana kuputisa mari because ukasaripa dhora rangu ini munenge wakutondivhiringidza mhuri yangu inenge ida kulumawo something inini waita nemafans enyaya tumabebu chaunga chese ichi chaunga chese chaunga wakatotengera uswiti andakana dhora muchita basa rekushandisa star muchiita mari kushandisa star rapota nokuita mari wachiita mari inini wachona ndichakwanisa kutengerewo mafans angu kana switi handiri mafans anenge ana maswiti ana mari kotati ana mari apera saka changotarisira iyo show yamakutaura yayani yaredred saka song yaredred iri kuzvifambisa semuzimbabwe rai zvapu zimbabwe actually right now it's doing things man, it's doing wonders, you know. Handiri actually I like the song personally because about my website otherwise paanouya patina by the time he comes here netime yatona kipira wapa song yake kuti security locally achaita mawonders haupfurika neuya akuya roya tinongoti ndoupfurika akauya isusu hatisi involved iye akaregedza kuuya aiwa but tiri mageto iti asi hatisi involved aiwa hatimo because tiri maunderdog tenge titongoonderwa hatina mari yekupromota munhu kuti auye kana yekunopinda kubhendi kwaite musina kana kutora mageto idzi hana mari ndezvechisaladi mageto idzi hana mari hana ma$10 exactly asi madhora game dhora aiwa $2 for 2 game dhora iripo $2 for 2 everything $1 for 10 mabanana exactly $1 for 2 my baby
otherwise iripopo tata. One time Rasta, anyway. Respect, eh? Ndikati boita zvandiri kuita handiti ka. Yes, I. Unoita. Anyway, guidance. Enough love.